Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook 6months. Chekutanga ndinoda kungoti ruregerero nekuti in the past few days ameno tichicha chimboitika pamavideos edu ndachingomuka akangonzi comments have been turned off and ndozive kuti why. I hope kuti on this video the comment section will always be open. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi Elonashi, please hide me kana woposta. Inini ndiri kana kuti ndaimbova mudzimai wemunhu. Ipapo ndatova confused. Chiri kukonzeresa confusion yangu ndechekuti kutanga kwa December ndakanetsana nemurume wangu. Then pa Facebook ndikabva ndanyengwa neumwe murume airakidza kuti zvishandwa zvainge zviripo, ndikabva ndamuda. Then murume wangu paakazotambira mari yake yebonus ndikabva ndaspenda mari iya zvaiva zviri very rough kuti akaure. Then musi wa 2 December ndikabva ndatiza murume wangu ndokubva ndaenda kuPretoria kumurume uya munyowani wepa Facebook. So mazuva ekutanga ndakafara zvisingaite kuti ndatobvawo munhamo ndikati no more kushopa kuzvimashop zvakaita sana Chopis nana Nesta, because the day randakasvika murume uyu akabva aenda neni kuCheckers akabva ati, mami tengai chikafu chemumba menyu. Hana yangu yakarova tava patiu ndichiona achibhadhara grocery re 3000 rands. Ko ndaizivei kuti ari kushandisa hake credit card remurungu wake. That night ndakabva ndasarudza kuti ndimuitire mwana. The next morning takabva taenda kwa private ndikanobvisiswa Jadel. I was so happy kuti ndiniwo here ndava kutogarawo kumasebabu, nekuti pandakatarisa mugarage mainge mutoriwo nemotikari 3. Iye akabva ati mukadzi wangu akashaya. Ndikabva ndazviudza muhana mangu kuti kunyangwe chipoko chemukadzi wake chikauya kwandiri chichiti siyana nemurume wangu, zveshuwa ndinochivhara nembama. Handina kuziva kuti pamba apa paiva pamba pasisi vake. Iye anotoshandira mukwasha wake sageneral worker. Then there was this other day I was relaxing zvangu nditori panze, pakazopinda imwe motikari veduwe ndakaita sekunge ndichazviwetera nekuti ndainge ndakatogara hangu pamagarden chairs. Saka vanhu vaya pavakaburuka motikari ndikabva ndatoti, honey, there are people here to see you. Then mukadzi wacho akabva aburuka motikari akabva akanda pesi yake pasi akati awa ndiwo anonzi mashura chaiwo. Vanhu vaya vakabva vapinda mumba. Ndakazongonzwa yava mhere mumba imomo, mukadzi uya ainge achipopota zvisingaiti. Saka ndakabva ndamhanya ndikanopindawo mumba muya, but ndichingopinda mumba ndakabva ndakandirwa Zambia nemukadzi iyeye because ndainge ndakapfeka kabamshot negove out. Ndipo pandakazoudzwa nemurume uyu kuti ava ndivatete vako, ihanzvadzi yangu firstborn yemumba medu, ava nditsano murume wavatete. Ndipo pandakazoziva kuti murume uyu ainge asiyiwa achichengeteswa imba iyi, ende kunze uku atori nevana vakawandisa. Hanzi kumusha atori nebarika. Saka iniwo barika ndakabva ndaramba ndikabva ndabuda ndikadzoka kuno kwatinogara. Dambudziko riripo nderekuti ndiri kunyara kuudza murume wangu kuti imba yangu ndichiri kuida. Iye hake ari kutaura neni paWhatsApp akati ngatiregererane kuitira kuti tikwanise kuchengeta vana vedu tiri pamwe chete. But the past days ndiri kungomira moyo ende handina kana sent rekuti ndikwanise kutenga zvekusukisa chibereko. Ukuwo hama dzemurume dziri kundipa pressure yekuti by Monday inini nemurume wangu tinge tadzokerana, nekuti ivo vari kuti tiri kutambudza vana because pandakatiza ndakasiya mwana nababa vake. Saka ndatova panguva yakaoma yekuti ndichapedzisira ndachengetesa murume wangu mwana asiri wake. Asi munamato wangu uri kungoti dai ikaita isiri mimba, nekuti veduwe kana ikaita mimba ndinenge ndakaiteikowo. I need advice kuti ndoitawo sei kana iri mimba. Kuenda kuhospital handina passport, ndinosvika ikoko ndikasungwa. Apa handina kana sent rekuti ndikwanise kutenga
pregnant test zvayo. Kana kuine vanoda kundibatsirawo, please help me out. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elonash, please post for me as ID. Iniwo ndiri kuda kureurura kuti ndakashandisa mumwe munhu kwenguva refu, ndikazomudzinga basa ndaona kuti mari yandaifanira kuzomupa yainge yakawandisa. Ndakangomutsvakira mhosva ndokubva ndamudzinga basa. Ndakati ndamudzinga basa munhu uya, iye akabva aenda kunomangara kuti akwanise kuwana mari dzake. Saka paakazouya nematsamba ekuti taifanira kuzosangana kukoti, inini ndakabva ndabhadhara malawyers angu mari yainge yakawanda inotodarika yandaifanira kupa mushandi wangu uyu. Asi ndakangogumbuka kuti kosei ada kuenzanisa masimba angu neake. Saka ndakaita kuti nyaya iyi itongwe kune imwe province instead of court yekuHarare. Saka iye akabva ashaya mari yekutravela to Bulawayo because akangopiwa notice ye 4 days nemalawyers angu kuti tava kunosangana ku High Court in Bulawayo. Iye akabva achema nenhau yetransport and also kwekuti azogara, but I told them kuti inini I don't want out of court settlement because iye ndiye akatanga hondo yacho. Court day rakasvika and he was nowhere to be found. Judge akatombo postpone court hearing yacho vachiti maybe anosvika, but he never showed up and inini I then won the case. But as the years has gone by, I can realize kuti ndakaita zvinhu izvi mukutsamwa. May God forgive me. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elonash, please hide me. Inini ndashandisa a ghost account. Ndiri amai mufundisi. Ndinodawo kureurura kuti nguva yema 10 days ndinonyepedzera kunge ndiri kutsanya nevamwe, asi ndinenge ndichitodya zvangu. Kana ndikamuka ndinomuka makuseni ndobva ndadya full breakfast vanhu vasati vauya kuchurch. Then mubedroom mangu ndinogara ndakaisa chikafu like cornflakes nema chocolate and other light foods muka mini fridge kari mubedroom mangu. When I am hungry, I just go mumba as if I want to refresh, ndobva ndatodya. Pandinozodzokera muchurch, I'll be so rejuvenated zvekuti vatendi vanobva vatonzwa simba raMwari pandiri. Rimwe gore ndakatomboita fasting ye 10 days and 10 nights. People did join me, but inini I was eating. Ndinotozivikanwa kuti fasting ya amai mufundisi inozopera end of February. My husband knows kuti izvi ndizvo zvandinoita, but ndizvo zvanditori. I hope kuti my confession will help me kuti next year ndizotanga kuita fasting zvechokwadi. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna amai mufundisi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi muri seiko mukomanashi, please ndivigeiwo kana mava kuposta. Inini ndiri murume ane makore 31 ekuberekwa. Ndakaroora, ndine vana vangu 2, asi pavana apa ndava nedoubt kuti vana ava ndevangu here kana kuti kwete, nekuda kwekuti chekutanga mukadzi wangu haadi kuti ndipe vana ava discipline. Vana ava vari very spoiled zvekuti kunyangwe muchidya paya mwana anokwanisa kungosimuka obva atora mvura obva angodira mundiro yemunhu apa munenge muchiri kudya. Amai vacho vanobva vangoti Joshua kani stop doing that. Kana iwewe ukada kukwidzira vana vacho voice, mukadzi wangu anobva atoramwa. Kana chikafu chaicho anokwanisa kutoita kana 1 week pasina kutaudzana kuti muzototanga kutaura hunge wamukumbira sorry iwewe. Chechipiri ndechekuti vana ava haadi kuti vachanye kumusha kwedu. Vana vangu vatova ne almost 5 kana kuti 6 years vasina kumboenda kumusha kwa baba vavo. Paakabatsirwa mwana wedu wekutanga takaenda nemwana kumusha kuti arakidze amai vangu mwana. Saka patakasvika kumusha amai vakabva vati torai ivhu repachivanze muise mumvura mubva manwisa mwana, asi mudzimai wangu akaramba kuita izvozvo. Saka kubva ipapo zvekuti aende kumusha kwedu nevana akaramba. Kana tichienda kumusha kwedu tinotosiya vana kwa amai vake, isusu tozoenda tiri tega, zvinova zvinondibata. Chechitatu ndechekuti mwedzi wega wega mukadzi wangu anoenda kwa amai vake nevana, asi paanozodzoka anenge ari munhu anenge ane dzimwe hasha dzisinga
zvisingaiti kwandiri. Saka ndakazotombotaura neve-DNA vakabva vandiudza zvaidiwa pavana, ndikabva ndatora zvinhu zvacho zvaidiwa pavana, but pandakazodaidzwa kuma-offices e-DNA zvikabva zvanzi ma-results ainge akabuda ari inconclusive. Saka ndinofanira kuzouya nemwana nemukadzi wangu tobva tatestwa tiri tose, asi kuti vana ava vasiyane naamai vavo hazviiti. Kunyange ndikati kuvana handei ndinokutengerai majigi, ivo vanotoramba kana amai vavo vasiri kuendawo. Ndakatombozama kuita zvekuba mwana mukuru wacho kuti ndiende naye ku-DNA, asi akaita sekunge achabuda nepahwindo remotikari achichemera amai vake. Saka I am stuck. Hanzi kutsvakwe ndebvu varume vanodzimurana. Ndiri kutsvakawo mazano kubva kunemi vana veZimbabwe. I will be following up on this post. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Zita rangu chero mukasaviga hapana kana dambudziko. Ndiri kunyora ndakamirira mhuri yedu yose. Mukomanashi, mumhuri medu muri kuitika shura nekuna risati rakambonzwika chero kupi zvako. My story inotangira apa back in 2008, time yenzara iya. Inini nemuningina wangu mukomana anonditeera, we went kwa Chiyadzwa kunotsvakawo diamond nevamwe sezvo zvinhu zvainge zvakaomera munhu wose. So takati tasvika kwa Chiyadzwa kuya kwainge kwakaoma, kwainge kusingapindiki zvekumhanya, paiva neyainzi tight security everywhere, but waitoita zvemunyati nesecurity kuti upinde ukwanise kushanda. Saka waiti ukapinda ukashanda waingoshanda time yamunenge makatenderana. So one day takaenda, then takati tichida kunopinda, but zvinhu zvakabva zvadzvanya, tikabva tatadza kupinda. Takabva tanogara hedu panze pewaya, takataimira vanhu vaibuda kuitira kuti isusu tikwanise kuzopindawo. Takagara kubva kuma 5 PM kusvika na 6:30 ndipo pakazotanga vanhu kubuda. Takagara kudaro, takabva taona kamwe kamfana kechidiki, takadaidza kamfana kaya nekuti taida kukabvunza nzira. Ndokubva mfana uya auya. Saka mfana uya paakauya, inini ndakabva ndangopindwa nedzimwe pfungwa dzekuti ndimutorere matombo ake aiwa navo. Ndakabva ndangomuti mfana ndipe kasaga kawakabata. Iye akabva aramba. Ndakabva ndamudira mbama ndichimubvutira sagaria. Iye akabva aramba akabata sagaria achiita naro. Saka mukukikiridzana kuya, mfana uya akabva aburitsa bakatwa raiva muchisaga chake. Inini ndakabva ndamukurira simba ndikamubvutira bakatwa riya ndokubva ndamubaya paruoko. Mfana uya akabva aridza mhere achidanidzira kusindiketi rake. Inini ndakazongokaruka ndatorohwa nemugwara pabendekete. Nanhasi nditori nechivanga pabendekete ipapo. Saka muningina wangu paakaona kuti inini ndainge ndarohwa nesimbi ndikabva ndawira pasi, iye akabva auya achimhanya akabata bhemba. Then syndicate rataishandidzanawo naro rakabva rauya rikabva rajoina pafight iyi. Inini ndakabva ndangoita black out ndichizorondedzerwa nemuningina wangu. Iye anoti akazononga dombo ndokubva atema umwe murume uyu. Hanzi paakamutema akamutema nechekugotsi. Hanzi vanhu pavakazotarira murume uya, hanzi musoro wake wainge wakatsemuka, urozvi hwake hanzi waitoyerera uchienda pasi. Kubva ipapo hanzi umwe neumwe akabva angoita aziva kwake. Muningina wangu iye anoti inini akazotoita zvekundizvuzvurudza kubva panzvimbo iyoyo because ndaisatogona kana kufamba chaiko. But after zvinhu izvi zvaitika, inini nemufana wangu sometimes taimuka tichirondedzera hope dzinenge dzakafanana dzatinenge tarota pamusoro pemunhu uya akatemwa nemuningina wangu. But we kept this secret for quite a long time. Takazoti tapinda muna 2020 manje, gotwe remumba medu akabva atanga kukarara achisvikirwa nemweya wemurume uya akatemwa nemuningina wangu. Inova yanga yatova Ngozi yainge yapinda Mumusha. Ngozi iyi yakataura everything tikamboramba, but zvese zvaitaurwa zvaiendera nemafambiro azvakaita tichiri kwa Chiyadzwa. Zvino vabereki vedu vakati vanzwa nyaya iyi vakambofamba nesu kuti tinotsipika Ngozi iya, asi yakamboti zii. Then 2021 ikambonyarara. Then 2022 Ngozi iya yakabva yatangidza zvekare. Apa ndipo pakazo
yakazotangira mashura ose. Payakadzoka kechi2 ndaiva nemwana wangu mudiki who was only 6 months, saka taitova pamanyaradzo emwana wabangukuru. Mwana wangu akangotanga kuchema semunhu mukuru zvekuti zvakabva zvadrowa attention yaeveryone. Pasina time mwana wangu mudiki ane 6 months akabva atanga kutaura for the first time in her life, achitaura neizwi rainge riri remunhu mukuru. Zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti mudzimai wangu ainge akamubata arase mwana iyeye. Ndakabva ndati kuvazukuru, itai kuti kuvanhu vose vakaungana ngavachienda havo kudzimba dzavo. Izvi zvakabva zvashamisa vanhu vemunharaunda kuti ko zvakamboitikepi kuti vanhu vanobva kumakuva vobva vatonzi chipararirai. Takangoti tinoda kuita matare emhuri. Vanhu vakuru vakazoti ngatigarei pasi, vakati izvi zvine chirevo, chero riri shura ngatinzwei kuti mwana uyu achati kudii. Mwana uya akatanga kuchema zvekare. Apa mwana ndini ndainge ndakamubata mumaoko angu, but aichema nehasha neshungu achiita chinhiva-nhiva, ndokubva atanga zvekare kutaura kuti ndini nhingi ndakapondwa nevanhu vemumusha muno kunzvimbo yekwachiyadzwa. Ikabva yati iyo maifunga kuti zvimwe kuda ndicharovera musango. Ikabva yatanga kuseka ikati zvino handina kurova, ndirimo ndiri kungotenderera mudzinza renyu. Saka Ngozi iyi yakabva yabvunzwa kuti ko uri kuda kuripwa nei? Iyo ikabva yati munotondiripa nemombe 30 nemari pamusoro. Izvi kana mukasazviita ndichakupedzai semashizha ari kudonha achidonha kubva mumuti. Isusu apa mumusha medu we only had 13 cows, saka takazobatsirana dzinza rose ndokubva taripira Ngozi iya ikabva yapera. Now hondo yava mumhuri ndiye kuti kune wose akabvisa mombe yake achiripira Ngozi iya ari kuida back, zvekutoti ukama hwedu hwatosvika pakuparara kusvika pastage yekuti kana kune imwe imba kukafiwa vanoviga vega, hatichatokwanise kutambirana mumatambudziko kana kubatana semhuri nekuda kwepfuma iya yakaripiswa paNgozi iya. Mubvunzo wangu kumhuri yeZimbabwe ndewekuti ndizvo here zvinoitwa kuti kana mumusha mukapinda Ngozi mukabvumirana kuti ticharipira Ngozi iyoyo, after Ngozi iya yapera mubva matanga kupandukirana pachenyu muchidhimandirana pfuma inenge yakaripirwa paNgozi iyoyo. Inini nemunin'ina wangu tanga tichimboedza kushanda zvishoma nezvishoma tichivadzorera, but zvinhu zvakaoma, hazvisi kubatana. Mukomanashi, please tell me kana mukaposta nyaya yangu ndichatevererawo mucomment section, zvimwe kuda ndichawanawo anokwanisa kundibatsira, ndatenda hangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri musikana ane makore 23 ekuberekwa. Ndakamitiswa nerimwewo ziwindi ndichiri kuchikoro, ndokubva ndaita mwana paya ende ndainge ndichiri kugara kumba kwedu. Ndakati ndazozvara mwana ndikabva ndawana basa remumba. Thank God kuti kwandakanoshanda vanhu vacho vakabva vabvuma kuti ndishande nemwana wangu ndichigara ipapo. Ndakabva ndazotora dzinenge 2 years ndichingogara ipapo. Vanhu ava vainge vane vana 2 chete ende vose vanga vari vasikana. Neumwe musi ndakazonzwa vachipopotedzana mubedroom mavo vachinetsana. Murume wacho aipopota achiti pose apa ndaida mwana mukomana, but iwewe uri kungondizvarira vana vasikana, saka ndovadii vana vasikana ivava? Murume uyu akabva abuda akaenda kubhawa. Saka mukadzi wandaishandira akabva atanga kuchema achiti murume wangu paabuda andiudza kuti kubhawa ikoko kwaari kuenda kunyange akanosangana nehure achangorara naro without protection, because kunyange chekuraramira hasisina. Saka inini ndakabva ndatanga kutaura nemurume uya ndikati kuno kumama vari kuchema, ko madii madzoka? Saka murume uya akabva ati ndikadzoka ikoko unondiitira mwana mukomana here? Then inini ndakabva ndangoti ndinokuitirai, nekuti ndaiona kuti situation yamama yainge ichinzwisa tsitsi. Murume uya akabva adzoka. Papera mazuva akabva atanga kutaura zvekare akati ko zvawakataura paWhatsApp wairevesa here kuti unokwanisa kundiitira mwana? Inini ndikabva ndangoti ndinokuitirai kuitira kuti musazoramba mama. Then iye akabva ati kana ukangondiitira mwana mukomana ndichakuitira zvose zvaunoda. Then ndakazotanga kusangana nemurume uya pabonde. Ndakazoti mimba yangu yava kuma4 months ndakabva ndasiya basa. Amai vepo vakabva vatondikumbira kuti usaenda, but ndainge ndisina option because ndaitya kuti vanokwanisa kuzozviziva kuti ndainge ndiine pamuviri pemurume wavo. Ndikabva ndanorojerwa hangu kugeto sezvo ivo vaigara kuBorodale.
ndaiitirwa zvose zvandaida, ndaitotsvakirwa mamaid vanhu vachiuya kuzondiwachira pamba pangu nekundisukira. Ndakazoti mimba iya yanozvarwa ndakarohwa nehana ndichiona kuti ndainge ndazvara mwana musope, kunyange hake ainge ari mukomana. Murume uyu paakauya kuzonditora kuchipatara achibva aona kuti ndainge ndabatsirwa mwana mukomana but ainge ari musope, haana kana kumboda kubata mwana iyeye, akangoenda akanondisiya kumba kwataigara. Then kubva ipapo haana kana kuzomboda kuita communication neni. Chaanongoita chete anongondiudza pafoni kuti enda kushopu yakati unokolekta magroceries. Chiri kundirwadza ndechekuti kunyange zvose ndichizviwana but communication pakati pangu nemurume uyu hapasisina. Kunyange mwana uyu anonyatsoratidza kuti haamudi. Ndinorwadziwa zvisingaiti nenhau yekuti ndakazvipinza musituation yekuti handichakwanisi kubuda mairi. Please mukomana achi kana mukaposta muzondinotifya ndotevererawo macomments evamwe. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.